Kwazwa ewana komana na wanasikana vamwari. Ndino kukwazisai muzita ra Jesu Kristu Ishe wedu. Iye wakatuma mranda wake Paulo mwazwa Afrika pamazuva anokupedzisira kuti azorodze vose vanotenda. Ndine mufaro mukuru kukuzivisai kuti musi weSabata rino 27 November 2021 tichava negumano reHarare nechitungwiza maguta nemaruwa akapoteredza kunzvimbo yekwamurape chitungwiza province kutanga nenguva dza 10:30 dzemangwanani. Basa rakafanira kuitwa kuparidza kukosha kwezita raJesu nokushamisa kwokuponesa kwake, nokuti Jesu Kristu akarayira achiti mufambe muparidze muchiti ushe hwokudenga hwaswedera, poresai vanorwara, mutsai vakafa, natsai vana maperembudzi, budisai mweya yakaipa. Makangopiwa henyu, chingopai henyu. Zvino ndiro basa richange riripo panzvimbo yekwamurape chitungiza province musi weSabata rino 27 November 2021. Vanobva kuHarare munofamba nemugwagwa unoenda kuwedza, modarika kwamakoni, modarika zvetoget, modarika zvechikoro chekwamurape chiri kurudyi, mukangoti fambe zvishoma muchasvika pabani, uyezve muchaona vanenge vakakumirirai munzira kuti musvike panzvimbo yegumano. Vanobva kumarondera munofamba makilomita matatu kubva padema growth point, kurudyi rwenyu muchaona vanenge vakakumirirai munzira kuti musvike panzvimbo yegumano. Nokudaro huyai, huyai, huyai kugumano, huyai kubasa raIshe wedu Jesu Kristu, nokuti vhangeri yaJesu moto muAfrika. Kudzai Jehovha, kudzai Jehovha.